Let's say your guy say I want to go with you on a date. Ndezvipi zvinhu zvaunotarisira kuti aite nezvaunotarisira zvinenge zvichiitika? Transport either nemota kana kuti haana avanoita plan because dare anondiudza kuti we're going on a date. Anofanira kutsvaka hembe nebhutsu. Hembe nebhutsu kwete dzemumbero. I mean my expensive clothes. Expensive amanitoka nemota. But hello guys, yes, might I say it's me Decent, the guy again, back to my YouTube channel. So today and these two beautiful ladies on it. So vanasi vari kutiudza kuti ndezvipi zvinhu zvavanotarisira sevasikana kana vaendeswa kudate on a date with a guy. Saka ndepi uripo? Abo stand here. Natasha. Right, ndina Natasha. Let's say your guy say I want to go with you on a date. Ndezvipi zvinhu zvaunotarisira kuti aite nezvaunotarisira zvinenge zvichiitika? I think anofanira kutenga hembe dzacho dzekuti ende date ne transport either nemota kana kuti haana avanoita plan because handizongobveka ndichinokwira malifts munhu aripo nenzvimbo yacho avanoendesa kuendesawo kune nzvimbo iri naniwo yakanakawo nepamarapa inodhurawo kwete dziri cheap. Right guys, hanzi muno unomuendesa kunzvimbo inodhura wise kuti uradzewo kuti you have done something chiri valuable. That's what you have to do. And then let's say pakudzokera kumba and stuff, what do you prefer kuti anonokusiya koko nemota anokupa mari anoita say what do you really want? I think afana nondisiya kumba nemota. Okay. Ondifurirawo to ndebuda. Kokana asina mota? Avana nondisiya kumba kwedu. Alright. Saka motokwira mese mukombe mota? Tizo. Wow, that's nice. The expensive one. Very expensive, guys. Yeah. But you know, not these black states. Right. They're very expensive restaurants. They don't know my seafoods. Yeah. Seafoods. My seafoods. And then after that, maybe on the end of the movie. Right. Have a cocoa ice cream, and after that to square out but hakuna wasina mota kana asina mota ndizvozvo. And then padzokera kumba anofanira kundihaira a cab. Wow. Kana asina mota kana nemota adondiendesawo kumba and then nosvika kumba ondisira mari yekuita take care of myself. Wow. Saka let's talk about money tichiri papo. Iwo unenge uchida kusirwa mari yakawanda sei? Let's say mufesi wako ati akuda kupa mariwo. Achada kundipa mari ka ndinotengerewo pa20 zvichikwira. 20 zvichikwira. Saka inenge ichifanira kuuya like monthly or something like every week or something? Weekly. Akona tondipa 20 nhasi ka. Mangwana obva ndipa 25, sura mangwana 10, sura mangwana 15, sura mangwana 30. Wow. That's so good. Guys, mukuzvinzwa ka. Saka ndo zvikuitika muma streets iwo same face. Usati wafunga zvekuenda kudate, nyasotanga wagadzirira. Ugadzira howe yako etabo. And then from that, now you start doing all those kind of things. Angangaita sei mukomana kuti uzoti okay taenda kudate zvese zvaaita, but there's something is not just well. Ndezvipi zvinhu zvaunofunga kuti ma-red flags? No, something is not just kana kuti haana kuvhurira door, vamwe vanoti anofanira kundivhurira door. Let's say haana. Pane zviya zvekuti masvika murestaurant ka iye ndiye anoorder chaanoda iye handibvunze kuti ukuda chii. Anongoti ndikuda chakati asina kana kundibvunza kuti ukuda udawo chii. Izvozvo trust me sucks. Wow, it's a red flag. Kumuvhirwa chair like babe sit down. Muvhirwa chair. Yeah, stuff. But kwasa queen.
all those kind of things. tuzvidawo futi. Wow, that's fine. So guys, if you haven't subscribed to my YouTube channel, make sure that you have done it now, because we have a lot of stories that are coming along and loading. So until